Hanzi nevakuru vekare mano muroi kunyepera kuchia dzvinyu akasungirira nyoka muchiuno. Guys, ndazozviona nhasi kuti tsumo iyi yaitaura chokwadi. Zvinoitika. Nyoka inowanikwa guys zvoshamisa ende zvotyisa. Munhu awanikwa aine nyoka kubudisiwa musketi, munhingi, muhembe kudai, hamene yairi kumusana here kana muchiuno. Zinyoka rinozi mutumba renyoka. Guys, ndisati ndapinda munyaya zvizere guys, da kutendai nesapoti yamuri kupa. Nevatanga kutitsika pano guys, ndichiti munongosubscribe nekubaya notification bell kuitira patinouploada latest video hamudarikirwi. Nyaya ndauya nayo panapa yakamira yakadai. Ndevamwe mai vabudiswa nyoka kumusana mukati mehembe. Nyoka inohombe yakakura ikabudisiwa. Zvinhu izvi zvacho zvototyisa, zvotokatyamadza. Unochiti wakagara nemunhu izvo munhu ane chaainacho. Guys, mashura chaiwo. Mashura chaiwo. Nyaya yandiri kutaura iyi itori nevhidhiyo yachona vachitobudisiwa nyoka. Zinyoka richibudisiwa, zishato richibudisiwa kumusana uko. Kuvhomorwa nyoka mazwa here guys. Anoda vhidhiyo yacho guys, munongotora nhamba dzandakapina kucomment section. Wotaura tirikudawo vhidhiyo yemunhu abudisiwa nyoka kumusana. Then ndokukandira kuWhatsApp. Saka guys, nyaya iyi yandishamisawo ende zvandityisa. Nyoka, zinyoka, kwete chinyoka zve guys, zikunyoka zihombe richibudisiwa kumusana. Vanhu vanoroya, kuroya chaiko. Ndo zvandangoya nazvo guys, kuti mungohwawo zviri kuitika muno muZimbabwe. Zviri kuitika, kwete kuti kure kana kuti kupi. Zviri kuitika muno munyika yedu guys. Thank you nesapoti yamuri kupa.